Ndona baba kayo. Ndona matapano. Wasana, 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 marwa, wasana, marwange, wasana, wasana, baba, wasana, wasana, langa, wasana, wasana, marwa, wasana, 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 baba, wasana, wasana, langa, wasana, wasana, marwa, ma wasana, wasana. Ndonzi madzibaba Benji ndona matandiri pa waterfalls pa Mbuya Dorcas nasi 28 July 2024. Ndaona zvakakodzera kuti vatendi vandona matanavo nevamwe munharaunda tivapewo zvekuti vadye, kusiri kuti tinowana asi rudo chete rwatakafundiswa nevakuru vedu. Vakuru vedu baba Adashu, baba Muzi, baba Simba komanda pa JAP, vakatidzidzisa rudo, vakatiti ukawanawo chawawana unoshewo nehama. Saka nhasi 28 July 2024 ndangoti ndipewo apostori 200 apostori 200 ndichavapa hupfu, mafuta neshuga nesauti pa each family. Ndaona kuti zvinhu zvakakodzera kuti ndingo kwanisa kuvabatsirawo. Ndatenda. Masikati akanaka. Indinonzi Scholastica Kureya. Ndinonamata pano pasowe rinotungamirirwa nababa Benji. Mutungamiriri akanaka watikakomborerwa naMwari takapiwa. Mutungamiriri anobatsira. Hazvisiri izvo zvaitika nhasi chete zvinochiitika. Mutungamiriri anobatsira nherera, anobatsira vanotambudzika, anobatsira munhu wese anenge achishupika, anokwanisa kumubatsira kupa chikafu, kubhadharira vamwe vana zvikoro, zvese anokwanisa kuita. Saka Mwari vakatikomborera kuti pamutungamiriri ane tsitsi, mutungamiriri akanaka chaizvo, anoitira vanhu vake zvakanaka chaizvo. Tine zvakawanda zvatakaitirwa nomutungamiriri yeyu, kuvakirwa dzimba, zvese, kutengerwa zvaunenge usina, zvese anoita mutungamiriri yeyu. Saka Mwari vakatikomborera vakatipa mutungamiriri ano rudo, ane tsitsi, anobatsira, mutungamiriri asingashoreke. Masikati akanaka vana mati vaMwari. Indinonzi madzimai Miriam. Ndinonamata pano pasowera baba Benji. Ndinonzwa kutenda pazuva ranhasi nezvavatiitira. Hakusi kureva kuti kutanga nhasi, asi kuti pose patiwanikwa tikundikana towana vachitibatsira. Saka ndinonzwa kutenda zvikuru pazuva ranhasi, nokuti tanga tisingazvitarisire, tisingafungidziri, asi tawanikwa vachitibatsirawo pazuva ranhasi takavarairwa. Saka ndinoda kutenda zvikuru nevana vavanowanikwa vachibatsirawo vanoshaya, nhererawo nechirikadzi dzinoshayiwa vana vanokubhadharira vana kuzvikoro, vanowanikwa nokuvabatsira. Ndinonzwa kutenda zvikuru. Mwari ngavavakomborere vavawedzere mazuva namakore ekurara. Zita ndi madzibaba Love Manyeru. Ndinonamatira pano pamugamu panotungamirwa nemweya mutsvene waMwari. Kumberi kwedu takatungamidzwa chipotera chinoera, baba vanoera, vane rudo pamwechete nerugare nevanhu vose, vasina godo neshanje, vanoti panyama vanotungamira, pamweya vanotungamira zvekare. Matambudziko atisingakwanisi kuona isu, avanotenderwa naMwari kuti vazadzise, vanobvuma kutumika. Uchivaona ukasangana navo padondo unokwanisa kuona semunhu muduku, asi kana woita basa raMwari unoriita sekutumwa kwaanenge aita. Nhasi uno tiri pano tine mumwe mufaro wavandudzwa,
Unoziva tose panguva ino tiri pakati pekutambudzika, kwete kutambudzika kwepamweya asi kwepanyama chaiko kwekushaya chikafu. Zvino nhasi vanhu vapiwawo upfu pamwe chete mafuta nemuriwo wakakosha. Ini ndinoitwa Madzimai Angela Chitsora, ndinogara muno. Madzibaba Benji ndavaziva kwenguva yakati kuti asi ndanzwa kutenda nekubatikana nezvavatiitira izvi. Dai Mwari varamba vachingovashandisa zvavo mune zvavari kuita izvi. Kunyangwe isu tiri kuuya kazhinji tichibatsirwa, nyama dziri kurwadza, vana hazvina kuita zvakanaka mukati medzimba, asi vanobatsira nerudo rwavo rwekuti unonyatsa kupa kutenda kuti kana dai ukanga wabva pano unogutsikana. Saka ndinoda kutenda kunyangwe naizvo zvese zvavatiitira pano izvi. Kana nekwazvabva ikoko tinoti dai Mwari varamba vachingoropafadzawo. Zvirambe zvichingodaro, nevanoshayiwawo vanowanawo semawanire atangoitawo pano apa. Tinoda kutenda Mwari nazvose izvi zvaitwa pazuva rino ranhasi. Dai zvaramba zvichingopfuurira mberi, navo baba dai varamba vachipuwa masimba makuru ekubatsira vanhu. Ndinotenda zvangu. Inozi Madzibaba John, ndinonamatira pano paMugamu. Ndichitenda nezvaitwa namadzibaba wedu Ishe Madzibaba Benji, nozvawatiitira kuti mose mapostori nozvawawana izvi zvawatiitira isusu. Saka ndinowatenda nozvawatiita. Mwari Baba muri kumusoro kudenga, wawedzerei makore tinawo. Ndiwo wamukatuma pano pasi kuti wabatsire vanhu webvudzi pfupi. Mwari Baba tinokumbira kwamuri kumusoro kudenga kuti wawedzerei masimba ekuti wapote wachiwedzera wanoendesa kubhadharira vana vechikoro vari kutambudzika, wasina wabereki, wani wabhadharira wabereki wavo vari kuvatadzira kuvabhadharira. Asi Madzibaba Benji wamukatuma pano pasi wari kubatsira vanhu ivavo vari kutambura wasingakwanise kuendesa wana. Nhasi 28 July 2024 ndiri panapa paWaterforce muna series paMbuya Dorcas paMasowe. Ndaona zvakakodzera kuti vatendi tikwanise kuvabatsirawo nezvinodyiwa zvinosanganisira upfu, shuga, mafuta, raisi, sauti, kuti vanhu vawane zvinovabatsira paupenyu. Ndakafundiswa rudo nevakuru vangu. Baba Dashu vakatidzidzisa rudo, Baba Mozi vakatidzidzisa rudo, Baba Simba vepaJ Commander vakatidzidzisa rudo. Vakatiti ukawanawo zvishoma idyawo nevamwe. Saka iyeni pandowanawo zvishoma kusi kuti ndinowana, asi kuti kuedza kubatsirana nevamwe vanotambudzika. Tine vana vakati wandei vatinobhadharira school fees, nevamwe vanhu vasingakwanisa kubhadhara marendi tinokwanisa tovabhadharirawo patinokwanisawo. Saka zvose zvatikuita kuda kufadza nyika kana kuti kuda kufadzana kana kuda kutendwa nani, asi tiringoisa chete rudo rwatakafundiswa nevakuru vedu. Vakuru vedu vakatifundisa rudo, vakatiti chinhu chakakosha pasi pano ndorudo. Saka iro rudo uru ndo rwataita, ndokungotiwo hatingati tikawana todya tega, asi tinoti tidyewo nevamwe. Sekuti ukakura uchitambudzika, usina pekubata, usina chekudya, usina chekuita, unoziva kuoma kunoita upenyu. Saka nyaya haisi yekuti tifadze nyika, asi nyaya ndekuti tifadze Mwari. Ndiye anoita kuti zvinhu zvose zviitike. Saka tinokumbira kuti Mwari varamba vachitipa simba nekuti tikwanise kuwanawo zvekubatsira vanhu vanenge vasingawanewo. Ndo mashoko angu mashomanana andikaise mupfupi kuti ndo chirongwa chete tinacho pano. Taswera zvedu tichinamata nhasandi, tikangotoa zvishoma zvatinazvo izvozvo, tikangomhanyawo pamashopusi apa tikangotengawo zvishoma kuti vanhu vawane zvekuti vagonobatsirika vari kudzimba dzavo. Ndatenda. Ndoni Madzibaba Kayo, ndonamata pano. Tinotenda ndaona wana chipiwa chikafu ndafara.